nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwade muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati bekufamba nekupfapfadza nekutsutsura dziri kuitika matima nabose nyika ino. Dzimwe dzandinadzo muri yeZimbabwe zvinosuwisa zvinorwadza muri yeZimbabwe. Mukati menzvimbo yandinoshedza kuti Rusape mukoma KB Rusape mazuano Rusape yanetsa kuti Gokwe haina kutamira kwa Rusape. Kana Gokwe yakazvimirira ukaona ikangosimudza fedha Gokwe amai yeyi icho kwade muri yeZimbabwe nyari kwa Rusape inorwadza inosuwisa yaya yemurume nemukadzi vari mumochari izvezvi vakafa vakashayika ndati vakasiya nyika nguva yavo yakakwana asi tisingazeti mamwe makwandira anozoita nguva dzacho anorwadza vese mukoma KB vakafa nenzira yekuzvisungirira. Murume nemukadzi uyu vanga vachigara vese rekana kuti icho kwade vanga vachigara vese vaitogara pamba pemumwe munhu anove mudzidzisi wavaitochengeta semwana kutoshanda ipapo apo vanga vasati vave nemwana vachigara vari ipapo asi mashoko andiri kutauri kuzvingwa ndekuti nezuro chaichaio vakaiswa muimba inonzi mochari pachipatara cheRusape nematambudziko. Right mukoma KB ndine nyaya yechimwe chikoro chezvimwe zvikoro zviri muZimbabwe. Inzwai mukoma KB vanhu vari kuti vanoda kuziva zvavaiziva ndezvekuti kana mwana achienda kuchikoro semubereki kana wakarongeka uyezve unogona kurongeka asi zvinoita kuti urongeke usina hapana zvekuchiita mwana ndewako. Ana achienda kuchikoro anorongedzerwa mbuva kana kuti kana asina chaakabata ane mari anoisa muhomwe yokuti pabreak kana palunch anotengawo chikafu chake semwana abva kumba kuda baba. Ndizvozvo ukati mani right zvadaro mukoma KB pakazouya chirongwa chiri kunzi kuzvikoro kwaakubikwa sadza. Vanhu vari kuti ivo vakazoshevezwa kune zvimwe zvikoro havana kuzivisa kuti chikoro chirongwa ichi chakatangira papi chabva nekupi avaitirawo zvinhu zvakanaka kudai so ndiani. Inzwa pakapati apa handichakuendiro chose iyi ndakutotsudzura zvadaro kwakanzi kuri kubikwa sadza kwanzi kuri kubikwa sadza pakutanga pachikoro chandiri kutaura ichi chakanzi izvo zuva rega rega mwana anouya nedhola raari kuya naro iri nderekutenga usali kana asina kuya nedhola achadya sadza risina muriwo. Right ndo zvakatanga zvichiitwa iko zvinozvi kana usina kuya nedhola unodya akuchotopiwa sezviro zvachose nekuti hauna kuya nedhola wakutonza kuti uye nesadza. Vamwe vakutonzi izvo kana usina kuya nedhola racho kana muklasi macho bheta usapinde chikonzero uri kuramba zvimwe zvezvimwe zvemutemo wakasvika pachikoro. Right ivo vodzoka voti programu iyi payakambouya toda kuziva isusu nokuti payakauya tichiitora mune zvimwe zvikoro inonzi yakabatsira isusu kuti vana vanenge vachidya varipo vari pachikoro kunonzi kubatsira but kubatsira kwekweya kune vakaunzwa zvakuitwa nematicha pachikoro. Ndakambouya last time ndichitaura ndichiti zvimwe zvacho zvakuwanikwa zvepachikoro zvakuwanika kumasika kumbari ndokwa zvakutengeswa so vari kuti munokwanisa kutibvumira here mawiro akaita programu yakauya yakamira sei ndizvo here kuti ini kana ndaremerwa ndoti school fees ndawana mari yemabhuku ndatenga uniform ndatenga mwana anogona kudzingwa chikoro nenyaya yekuti haana kuzokwanisa kubvisa dhora rekuti anotengerwa sadza riri kuchikoro. Chikoro ndechekupi? Ndechekudomboshava. Ya right vakakwanisa here kuenda kumahoffices edzidzo kuti vanobvunza kuti programu iyi yakabva kupi iri kuenda kupi endi chii chinenge chichiitika paprogramu iyi. Ndo pavari kuti mukoma KB pekutangira nepekuenda hatizivi kunze kwatete nyaya mukati kumbira tinonzwa muchishiredza vakuru vedepartment rimwe nerimwe kuti vakati vakumbira zvakati uyai mutibatsire vakati vakumbira zvakati uyai mutibatsire tinzwewo kuti programu mawira yakaita ndizvo here zvatakuita kana kuti kwete. Mubvunzo ndinoda kusiya pana pamukoma KB mungakwanisa kunyatsovapa pamwe kune vamwe vanoti havazivi namba yechimutiba takangotekeshera kuti vatiudze mukoma KB izvo zvimuone kuti zvikoro zviri kuitwa nyaya iyi zvingani kuitwa kuti vachaya vachibatsira ka munzo vachabatsira nyika yakawanda sei kwazviri kuitwa kwakawanda mukoma KB. Kune kumwe kutori nenyama inonzi haizi kukwanisa kubuda mufiriji chikonzero yakaoma saka vananga vabvise madhora vambosandotengera nyama yavo
ya pakaipa panotodaka vanoona nezvedzidzo munyika yeZimbabwe kuti vakwaniseka kupindura nhuna dziri kubva kwakuvabereki. Kuti program ipa yakauya takafara, asi vakaunza program iyi maoko avakasvitsa zvavakuita kuvanhu ndizvo here? Nokuti vana mumwe akutoti dai mangondisira hangu mboyo yangu mbeki akaenda asina anonzi hauna dola saka sadza ucho idya sadza but unodya risina muriwo. Kuno kudomboshava zveshuwa isu takatonzi bvisai $5 pamwana wega wega imari yemuriwo. Imari yemuriwo izvo. Alright, dollar times 30 days pamwana plus number iri pachikoro yevana vari kudya pachikoro. Bozho pakaipa ndinonzi sabhuku tamba woga MB transport. Izvo zvabuda izvo. Pachipadze primary kana mwana asina kubvisa coin hapana sadza nokuti tiri kudaka kutenga bhazi ndizvo here? Yes. Wangu yazobuda kuti chikoro chava chiriko zvakare chikoro, but nyaya ndiri kutaura ndiye kubocha. Bocha ndio ine chikoro chiri kuti mwana ngabhadhere dola kuti akwanise kudya usavi nesadza rake. Kureva kuti nguva iyoyo vanga vachiti mari inotengeswa usavi. Vabereki vakazosvika pakuti kana already sadza usavi chita dola vanga vakubikira vana usavi kuti sadza riri kukudhara uenda neusavi hwake. Obva kana ukati uenda usavi hwatiudi pano tenga hwepano. Kuvariko chisambaoga. Don't worry, regaika tichabata ka honorable minister Torai Moyo kana kuti mutauriri right webazi iroro right taungana ndoro tinzwe kuti nyaya yacho iri kufamba sei. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mondero mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima na vose nyika ino. Nyaya ndoda kutaura nayo pana pamukoma KB. Nyaya ndinoshevedzera kuti rusape. Nyaya yeparusape yakamira yakadai muri yeZimbabwe hazvina kumira mushe munzvimbo kwa rusape izvozvo. Vanhu vari kuchema vari kuungudza, asi nyaya yakonzeresa panapa ndiye kuti madzimai varume vanhu vari mukati menyika yeZimbabwe kana kuri kuita sekudaro vedwe zamai kuziva kuti zvisi zvako hazvisi zvako, right? Zvisiri zvako ndezvemumwe. Muridzi wazvo ndiye muridzi wazvo. Inzwai muri yeZimbabwe pane varume vaiwirirana kusanganisira mufi vari mukati mekuwirirana vachitamba seushamwari. Mukadzi akaenda kunext door kunochachisa foni. Aenda kunochachisa foni ikoko ndoko akadzoka aine mashoko achiti shamwari yako yandiudza kuti unodanana nanengi ndokubva arudunurirwa nhamba yevanhu vanofungidzirwa kuti ndo vanodanana nemukadzi. Ndemumwe murume ari kuudza mukadzi wemumwe kuti ndo zvinoita murume wako. Pfungwa dzikanga dzasvika ipapo ndidzatingazivi, asi ndo mashoko akaita sei ndo akaboda. Zvadaro mukadzi achibva ikoko achisvika kumba ndokutanga kudetsera nemurume, but vanetsera nemurume akasvika pakutsamwa ndokubuda panze ndobva asungirira, but akawanikwa aine tsamba inoratidza kuti mashoko akonzeresa ndeawa ndaudzwa zvakati. Zvadaro murume paakasara ari mumba achiti chirege ndibude panze ndione kuti tambeke tichidetsana umwe wangu aina kupi, ndokuona mukadzi akazviyenga akazvisungirira. ndokubva ati wone akashambani zvawaita wakodzesa zvakati neni wandirarame murume wazvakare ndokuita yakatsamwa ndokubva zviyenga vese murume nemukadzi achibvafa. Murume nemukadzi uyu, murume ane 22 years, mukadzi ane 20 years. Vanhu vanga vasati vave nemwana, asi mukadzi anoratidza kuti dumbu rake anoratidza kuti munhu atozvitakura. Asi asanzwa maresults madoctors sezvo aisiwa mumochari vane zvavanotaurira pamusoro pazvo. Saka kutaura kuri kwati mukoma KB nemhuri yeZimbabwe ndine mashoko andiri kugamuchira kuti izvo zita remunhu ari kubuda kuti iye ane mashoko akataura nevanhu vari kukonzeresa anenge atori padhuze nemapurisa chikonzero vari kuti mukamuregerera zvakare munhu anogona kuti kuzvisiya. Baba Isabel, muri kuti imimi mudzimai handiti ichokwadi ndiye akaenda kunochechisa foni panext door asvika ikoko. Yes. Murume wekumba kwakanochechisa foni ndiye akaudza mudzimai uyu kuti murume wako ane vanhu vari kudanana navo ende iri shamwari yemurume wacho zvakare. Vanhu vakataurwa madzimai magirlfriend manganiko pakataurwa anosvika 3. Mudzimai abva ikoko ndo pakasvika achibvunza murume kuti ndaudzwa neshamwari yako mashoko ekuti pane vakadzi vari kudanana navo
ningi na ningi. Munozviziva kuva varume kazhinji kana chiri chokwadi hatigoni kuti sori, tinotodefenda nehasha kuzama kuvhara kuti zvidarikire kuti ndiri baba. So mukuita hasha uyaudzwa nyaya, uyu anenge achitiwo shamari, munhu andiudza ka ndiari padhuze newe asingamboiti nemezi. Ichokwadi ndo mukutaka kunetsana, mukunetsana vari kuva nemasimba sana baba vanogona kutopa kuti urova kana kuti asei. Mukadzi achibva abuda panze akati aiwozve ndobva agumirwa pakufunga, ndo pakanozvisungirira. Murume achitsvaka reso ari kuona munhu akazviyenga ndokuseka mukoma KB vanonzi 1 meter same branch vese. Murume akarova mudzimai here pavakanetsana mukutadza kunzwisisa? Hapana mashoko ekurova but pane kunetsana. Tsamba yakawanikwa iri pamufi anova mudzimai yanga iri yokuti kudini? Ndo ine mashoko ekuti tanetsana nenyaya yekuti audzwa nyaya yemagirlfriends ende murume ane yakewo tsamba. Dzese tsamba idzodzo dzine mapurisa. Murume mungaziveri kuti mutsamba yemurume manga makanyoronzi kudini? Mune mashoko ekuti shamari yangu ndiwakonzeresa zvobaita saka mukadzi wangu kana afa saka neni hapana chandinoraramira ndakutofawo. Ya zvakaoma. Murume uyu angaenda kunobvisa roora here kwanatezvara? Ndo panisani ndanzwa mukoma KB hatina kuzodzika pose takudawo kubvunza manje nekuti mutsamba hamuchisina roora ka vacho vakanoroora ndavakaroorwa ndo vafa. Hey, nematambudziko paka gutu chekwagutu chiri kuti kudini? Ndakambotaura mhuri yeZimbabwe kumashure, ndaenda kunoita nyaya yevanhu vakapinda musango, murume nemukadzi, murume wemunhu nemukadzi wemunhu vakanosasana kunoita bonde musango vakaita mapofu. Ndiri mukati mekuenda ikoko ndakadarika nekwandakadarika nako ndikaita zvakare imwe nyaya yemwanasikana akakanda mwana mumugoti mumvura. Muchiri kuiziva vanoziva nditera ndebvenyuro. Nhasi ikoko kwemwanasikana uya wekukanda mwana mumugoti ndauya neko ndine nyaya. Inzwai Zimbabwe, nyaya iyi vachema vagari venzvimbo vari kutaura mashoko ekuti zvinoda munhu mumwe chete hatina inazvo nekuti ndezvekumba kwake inhamo dzake, but kune zvinhu zvinoitwa nemunhu 1 ari pamba pake but zvichikonzera community yese. Ndizvozvo dambudziko. Right. Nyaya ndizvitaurere tsudzurai baba. Tikutukanere. Right, inzwe baba pati kune vana mwanasikana nemwanakomana. Baba vabereki vevana ava ndibhuti nasisi. Vana vabhuti nasisi vari kugara vesese murume nemukadzi mumba 1 vatove murume nemukadzi. Kuti inini mukoma KB ndine sisi wangu ini ndozvara mwana wangu, sisi wangu ozvara mwana wake, vana vedu ivavo vogara muimba imwe chete semurume nemukadzi. Vana ava vakura sei? Vakura vanotokwanisa over 18 years. Vari kugara semurume nemukadzi. So nyaya iyi vabereki vakatomboudzwa nyaya ishi ndokugara ndokubhuta mwinyi vagari munzvimbo vachiona. Vaita mwinyi hapana chavakaona chakachinja. Vana ava vachiri kuramba vachigara vese vatodarika mwezi vachigara muimba imwe chete varipo 2 ende vachimbonetsana semurume nemukadzi kuti kana wandinetsa bhita zvangu ndiende. Vachida kurambana asi vachida semurume nemukadzi but vaine ukama. Vanhu vakabida vateerera nzvimbo ishi ndokuti nai Zimbabwe wokuba kuna ari kuitika aya ndiye mumba mekwabhosho. But zvinozoita here kuti mvura yakuda kunaya chivanhu chedu kubva kudhara chinoti izvo nzvimbo kana chinge shimba yakadaro inogona kunzvengwa nemvura chikonzero inenge ichinzi yashamira denga paita chikuna. Munzvimbo medu mune masabhuku, mune vanofamba nemasabhuku, mune madzimambo. Toita seiko sevagari vemunzvimbo taona kuti isusu pachedu tikaenda kuna sabhuku kana kuenda kwamambo uchisvika uchiti honai zviri kuitika apo mangwana unovenga uchidzi ndiwe regai tidzoke kuredhiyo ndokubva daitsvaga mana KB ndokufonera vagari venzvimbo vachibva vachidza kuti bhosho tine dzimwe nyaya dzatinoti kunyange tikaiona but kana varidzi venyaya vasati vauya nayo kwatiri tinoshaya pekutangira. Ndokubva ndabvunza kuti inini waraiti munogona kushaya pekutangira tomboti nyaya iyi yaita gore imi muchiiona but varidzi vai vasina kuuya kwamuri ichikonzera kuti mvura ichanaye munzvimbo nemiwo mofa nenzara here. Zvikanzi kudini? Zvikanzi kana yadaro takutosimbawo kuti yasvikawo kumusoro kunyange tichiiziva takutogarawo pasi kuti vakomana toita sei.
vatungamiri ava vatungamiri venzvimbo makataura nani? Right, inini ndakataura nevakuru vanoshanda nemasabhuku. Right, vakataura vakati takuitawo simba rekuenda kunotaura zvakamira sei. Ndikati ndochitakira here kwamambo, zodzika pasi. Kana ndatakira kwamambo, imimi pachenyu muchanzi munoshanda basa ripi? Noti nyaya kubva kumusoro svikanzereke titangire ipapo. So nhasi tichiita nyaya pamhepo, hatisi kuisa mazita, totaura nyaya chiti kwagutu, imi muchimboita nyaya yenyuko musvika kwamambo. Saka kwanzi isusu takugara pasi toona kuti kana takuonewa isusu toendesa kwamambo, kana tichida mapurisa tobva taendesa kumapurisa. Asi nyaya iri kwagutu iyi, sisina bhudhi vari kugara muimba imwe chete, vana vasisina bhudhi vari kugara muimba imwe chete semurume nemukadzi. Tine mazita evana, tine mazita evabereki vavo, tine zita rasabhuku nemazita evana vacho. Kwagutu kwavari kugara vana ava, dhorobha here kana kuti kumusha. Vabereki vevana vari kupi? Variko, vari kuzviziva ndo zviri kuitika. Vakatombogara pasi nenyaya iyoyo, asi mushure mekugara pasi vana vachiri kungoendera mberi vachigara vese. Vakatombotsiurwa vana ava. Vanhu vachaziva kuti vakatsiura here vana chikonzero. Vabereki kana vakagara pasi kuti nyaya vana vedu vari kuita sei, vachibva mukugeta nyaya yavo, mozoona kuti vana vari vese vanhu vakutofungidzwa kuti vamwe vakatosimbisa vane zvavakawirirana. Baba Isabel, makambotaura nyaya kana isingakanganise yekukaribha. Ichokwadi. Yamai vanosheya semurumu nemwanakomana. Ichokwadi. Ikazobuda kuti vanhu ava kurarama kwavo havana zvikwanisiro. Ichokwadi. Havana mari yekubhadhara ka 2 rooms. Ichokwadi ichocho. Anditi? Ko kana vana ava vachingosheya rumu imwe chete. Ndizvo here kuti mwana wakanyemba nemwana waTabhita, umwana obva uko vanoshandisa imba imwe chete semurume nemukadzi, but munhu mwana imba yake havasi kushaya kawa, munhu mwana kumba kwake vabereki vake varipo. Sei mati vari kugara semurume nemukadzi? Vanotosvika pakumbonetsana kuti bheta ndiende. Uri kundishungurudza varume vakawanda badi. Ndio maV11 aripo. maV11 aya. Vava nenguva yakareba sei vachigara vese? Vatova ne1.5 month. Ndiva manje. But pane chinogona kuitika. Chine basa kuti 2 days. Zimbabwe. Muri kuti chakwagutu icho asisina bhudhi awa ari kukhala wense nenge nkazi nevamuna kana kuti pana zviri kuitika. Okay, 0713938538 chevana vakuita makunakuna ngavaendese nyaya kupolisi. Hazvitenderwi nemutemo wenyika. Ndinonzi Batapiwa, ndiri kunoku kuStone Ridge kudhemu. Yes, Baba Isabel. Kureva kuti haisi kwamambo chete. Yes. Mutemo wenyika zvakare hautotendi izvozvo. Saka vasungwa. Shamwari akataura mashoko kumudzimai weshamwari kuti unoziva kuti murume wako ane magirlfriends akawanda. Aizvitaurirei? Manzwa here ndichitanga kutaura nyaya. Ndataura nyaya yekuti zvisiri zvako, zvisinei newe, hazvisi zvako. Siyana nazvo, zvinokonzeresa. Iye murume akaita makuhwa uyu ane mhuri here? Ane mhuri. Ane mudzimai nevana? Ane mudzimai. Saka pakataura mashoko aya aida kuedza kuita sei? Shoko randinoona ini nekuti ndipepi zvanga zvamubata nesimba. Amen. Rega tinzwe. Kuti paupenyu hwangu hwese itsitsi here kundiudza izvi. Kukana dziri tsitsi dzatanga rini? Tsitsi dzei? Kukana ndazvibata chaanowina chii? Ya, zvakaoma. Chevana vari kuita makunakuna kwagutu awo mukoma Kanyemba naBhozho ngavaendeswe kwamambo. Vabereki vavo vese ngavabvise mombe vese. Ndinonzi Joseph Chiringa, ndiri kuno kumarembera kwaMurehwa. Padatirove pakadzeka handiriya simudza wadandirove vekumbirove handiriya simudza padandirove pakadzika simudza pada pakadzika simudza pada pakadzika handiriya simudza wadandirove vekumbira handiriya iwe wandirove vakumbira handiriya iwe wandirove pakadzika simudza pada pakadzika simudza pakadzika simudza pakadzika
Mpofu. Bosineka. Grumpofu. Sergeant Mbuzana. Highly differ. Highly differ. Inspector Chokans. Highly differ. Tapio. Whoa, I just paid for the pitany, bro. Father, to the package of drive up. You man, I got you back in the cash. You man, I got you back in the cash. See, but it's horror, mate. 10 years would have been for. 10 years would have been for. Walk out web. See, Pinity. Horror, mate. 10 years. Accuracy. Rigidi vote ni murani chinango. Icho kwa dimu ya Zimbabwe. Ndiri mondiri mukadibe kufamba tane kutsudura tiri kuitika matimba na waseja. Paka. Ngundu. Chakwa ngundu chiri kuti kudini. Regendi kusibise muri ya Zimbabwe ndiri mondiri mukadibe kufamba kuyereswa. Paita mburi wano baba ne mwana. Baba na amai mukadimemba. Vakabara vana ndokuita vana vanokwenda kuita iwo vatanhatu kune kuti vana 6 hasi baba vachakaitika ndezvekuti pavanga vane vana vatatu pakabuda nyaya yekuti mukati menzvimbo yavanogara kubva muvhileji mavanogara kudambira mamwe mavhileji matatu about 6 kilometers kubva panzvimbo yavanogara vakabuda shoko rekuti izvo vakaendeswa kwamambo nenyaya yekunzi izvo vakamitisa mumwe mukadzi kune imwe nzvimbo kureva kuti vakaenda kudare vanga vari mukati mekuripoti vachiti unofanira kuzotora mwana wako chikonzero kapamone uri pamuviri saka unofanira kubhadhara mari yekuti utore mwana wako kana kuchengeta mwana wako sezvo asati asvika 18 years ane 13 years zvekubereka saka unofanira kuti uite sei uchengete mwana wako kusvika makore anozivikanwa nemutemo wenyika kuti akwana kuzotora mwana wako ndokupinzwa mudare Daniel Roshiwiri Binifo wakachiwemba kiminikasha Fo murume apinzwa mudare uyu apinzwa mudare akabvuma ere mhosva yake akabvuma okay mambo vanoshevedzera vachiti Bosho Emeli akamira pa unomuziva here yebo kungoti hongu zvadhakwa Emeli yes uyu Bosho ari apo unomuziva here anosumuka kuratidza zvinoratidza kuti unondiziva yes. Ende kana padare rinoitwa muchiti munondiziva zvino ane zvaanoita ipapo anditika yes. Zvinoratidza kuti chokwadi anoziva apa murume akarabva ratidza chokwadi aiwa mwana ndiye wake akabva atanga kuchengeta haana kuramba atanga kuchengeta kudaro mwana akatozosvika panguva yekuti akushanya kumba kwa baba achidzokera kumba kwa mai vake kumba kwa baba vanga vakudzvidzana chikonzero mwana uyu ari kuchengetwa baba pati nenyika yeZimbabwe baba vepambapa vakasvika pakugara pasi nemurandakadzi wavari kugara naye kuti mwana uyu pavakafamba vachiti ivo vari kuda kutsvaga nzira yekuti vaite mari baba vavo vakanoudzwa kuti ivo pachavo vanofanirwa kuti vatore umwe mwana pakati pevana vavo ndiye ane ropa rinoita Pula mali selector vakafamba regai ndichitaura ndichiti haina kuzovanzika yakabuda pachena mushure mekutaura iwo pachena pane zvanga zvakuitika pashevedzwa mubatsiri akasvika ipapo mushure mekuti baba ava varwara kudaro mwana uyu akabva ashanya kumba ikoko ari kumba ikoko asati adzokera kumba kwamai vake ndokubva arwara zvokuda kufa ndokubva arara baba vake ndo vakatanga kurwara pakashanya mwana ikoko baba vakarwara 2 days baba vachibuda zviri nani mwana achibva atanga kurwara ndopa vakapulana kuti mwana uyu vanofanira kuti iye paashanya kumba uku anofanira kuti achikodzokera kumba kwamai vake achisvika kumba kwamai vake wobva atisarai ndokubva vatipirwa zvakare zvikanzi musatomurega achienda ikoko anofanira kuti afire ikoko kana afa ikoko ndimunofanira kutanga kusvika pamwana mobvisa zvatiri kuda mashoko andiri kutaura mukoma KB akazotaurwa nababa mushure mezvinoitika vega nemurume wachiudza hama mwana paaishanya achibva kumba kwaigara namai ichokwadi achienda kwa baba mushure mekunge nyaya yasvitswa kwa mambo anga nemakore mangani 12 years ipapo baba ava vanga vane vana vangani kwavari kugara uku kune vana 6 kune vana 6 kusanganisira uyu wechi7 uyu ndiwe chi7 but pavana ava vese vainawo inumber 4 panga vaine number 3 uku ndo pakabarwa mwana uyu
kunze kuita kuti baba vakambobuda Right. vakambopoya Okay. ndokunoita mwana uyu asi zvisine zvakazogobuda chikonzero kwacho kwaakaita mwana anoda kuchengetwa Ndizvozvo? ndobva kuda pachena right mwana aenda kubaba vasvika achirwara mwana achibva afonera mai vake kuti mama handisi kukwanisa kudzoka iko zvino chikonzero ndakaenda kunoona dheti baba dheti vari kurwara ndombomira zvikanzi ungabve dheti wako achirwara kana vaanani wozodzoka vachingopedza kurwara baba mwana achibvarara achibva kurwara zvokurwara zviya zvokuti vanhu vakatombotumirwa kuti tine urombo mwana ashayika ndokuendesa kuchipatara paibuda mhepo yekunzi nevamwe baba venyaya kuramba kuti zvikadaisa zvidi chipatara izvi zvakadai hazvidi chipatara izvi zvinoda chivanhu ivo baba pachavo vanoita zvechivanhu zvavanoita vaizama kumira chikonzero vanotombobatsirawo vanhu vachida kuzama kubatsira mwana wavo asi zvakaitika ndezvekuti havana kutumira shoko kuna amai vemwana kuti mwana kunonoka kwaita uku mwana ndiye akurwara amai vengoziva kuti baba ndiwachiri kuita sei vachiri kurwara vanhu vakatoungana mukoma KB kuti mumbomo hapana kupfaka nyika hapana kuita sei ndo pakashevedzwa mubatsiri akabva mukati meguta reHarare ndokubva aenda ikoko mukoma KB paakafonerwa nevamwe kuti baba ndiye akati no mirai kubudisa mwana iye tiri kuona mweya mwana uyu mweya wake utori pasaidi hapana kwawaenda mwana mupenyu bati pane zviri kuitika ndobva asvika mubatsiri paakasvika akaseka mukoma KB zvikanzi ndiri kuona vanhu vese muri muno mimimi muri kuratidza kuti misodzi ichori padhuze bati muri kusimbisana kuti tikachema tinogona kukonzeresa zvinhu zvisati zvaitika zvikanzi no hazvisirizvo pane simba riripo ratora mweya uyu bati ndoda kutsorera mweya apa nenzira zviya zvikuita senge kuhaka zviya munhu uyu ndokuenda pana baba vaye mukoma KB ndokunosvika achita senge ari kubata baba ava nekuvabata nesimba ndikutira kuita mabimbiro baba chinodzera pasi ndokubva pachita senge nezvaakabata achinosvika pamwana akarara mukoma KB kuita senge angoposera pamwana kudai so mwana ndikungoti wow kawana achimuka paakamuka baba pati munoziva here zvinonzi zvibhakera kuna baba vake zvinonzi zvibhakera kuna baba zimbokoma simba rakaitwa nemwana achirova mudhara chako akasikatorerezve ari kusaba kuda kubata chako kusvikira baba vazorohwa efekti yekuti vakabva vaenda pasi ndise mubatsiri kwakuda kubvisa mwana zvikanzi uya panapa ndokuisa pasaidi zvikanzi akarara futi ndinobvisa hembe akarara futi ndinobvisa hembe handidi kukuvanzirai pana patiri kuda chokwadi baba havana kumborwara pari zvinozvi kurohwa chitene mwana kwavaita but havana kuda sei havana kurwara vachimuka vachita zvakanaka ndiri kukumbira baba muudze hama dzenyu kuti chichanga chiitika mwana anga achirwara here chichanga chida kuita baba vachibva ipo pakapupura mukoma KB vakati regai ndikupupurire but inini mukadzi wangu musamupa mhosva tine kwatakafamba tikaenda isusu inini mukadzi inini murume nemukadzi wangu ari pano anove step mother vemwana uyu kwatakaenda isusu ndokwatakavimbiswa kuti tinofanira kuti tiwange tine ropa ratinoshandisa pavana vedu asi takaona kuti isusu titore vana vedu isusu atigara navo panapa azviite sikisi ava nekuti mukadzi aiti kuti kwete azviite sezvo mune mumwe mwana pasaidi kana mada ate ndo pakapatirwa mwana uyu mukoma KB but zvakaramba nemuromo wavo mwana uyu achibva anzi vamwewo kama zvikanzi veduwe mangwana dizvinhu zvinokonzeresa danai mukadzi ane mwana uyu auye pa ndobva adaniwa mukoma KB baba vetaura mukadzi uyu akateereraka kuti ndozvanga zvaitika asi mai avaisaziva kuti mwana uyu akarwara kusvika papi nekuti vanga vasipo kutaura kuno kuti mukoma KB baba ava vakavimbiswa neveukama kuti kubva gore ratinaro rinori tiri kuda 6 years tikawana rufu mufamily medu garai matiza vana vechikomana ava vari kudza baba kugara kwatiri kuita muno nekuda kwemashoko amataura hatizi kuda rufu we6 years hazvinei kuti kuda kwaMwari beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yeah, man.
wadiwo varoya vadapiro muba iwe Bukoba KB pano pakaomba pandaona inonzi punishment plus good move imi munondiudza here kuti pa 6 years izi mwara hana zvavakatongo here kufemi right kokana zvikaitika wose izvozvo ndi baba wanenge wakonzeresa ndimi mudharama zvanzi mudharama kangonzwa kuti kwaitika rufu muri kwamuri kokotangirai pamuripo pamakanaka kuenda kwamuri kuenda tikangosakana chete ndimi mushonga wanga waenda kunotora waida kunoromba it means kuti hausi kushanda nokuti ropa remwana raramba vanga vaenda kunotora mushonga wei mukoma KB ipapo vari kutoramba kutaura kuti wanga uri mushonga wei asi vari kukwanisa kubvuma kuti zvechokwadi ndizvo zvanga zvaitika regai mwana ndirove uyu ndivanga vabvisa mweya amene vananga vabvisa sei saka mwana izvozvi akatorwa namai vake aiwa kubva akaenda kwaamai vake but mai vake mwana uyu vakabva vamutakura pamwe chete nemunhu uyo akaenda kunobatsira uya vanaye mukati meguta reHarare naamai vacho vari mukati meguta rino reHarare amai vakufamba nemwana hey mwana nyakubereka wauda kumuchekeresa kuti uite mari ini ndinoti mukoma KB meeting yemurume uyu nemukadzi waanaye nevana 6 pavaichinjana mashoko ekuti toita sei saka touraya upi chii mukoma KB pakaipa regai tinzwe kubva kuwadiwa vateereri varidzi vewireless varidzi veredhiyo vazungu vatu ndiwo ambhadhara ndiwo angura malaisensi ichokwadi yes ndiwo varidzi regai tinzwe kuti vanoti kudini Zimbabwe katororana twane mhuri izvozvi vari kutogara vese vatwane makore munzvimbo mavari kugara muna sabhuku here inzwa magunje vakomana hanzi vatori nemhuri zvimwe zvacho zvinoda kuti vanhu mapurisa haazivi kana kuchinge kwabiwa kana muchigara nemhondi nembavha vanotoda kunonoudzwa nemi vanhu zvimwe zvacho vakuru vanenge vasingazivi mukoma KB kana vaviri makore makanyararirei mune vakuru vari munzvimbo ndizvozvo pakaipa regai itinzwe mumwe zvakare ari parunhare halo paNational FM radio mamuka sei tamuka kana mamukawo sei tamuka yedu yes toda kukomenta pane icho chevana vechikoro vakunzi vabhadhire mari kuti vadye sadza izvi right tiri kutaura nani ari kupi ndinonzi Peter Mike wekukondo kumudzi kwamasembura uku tinotenda mukoma Peter zvinobatsireko kubviswa madhola Peter nyaya yekuti vabereki vari kubhadhariswa mari iyo hurumende iri kuita kuti vana vawane chikafu iri toita kuti vabereki sizvo vasina mari tochivabatsirawo yes nyaya iyi makambosimudza imwe nyaya yokuti chikafu ichocho chiri kuwanikwa chiri pamusika mutema honorable minister torirai moyo toziva kuti nhasi musi wechina vanofanira kuva ri kucabinet ichokwadi kana manzwa meseji iyi tibate mapedza cabinet tironge kuti musi weMonday ichokwadi because cabinet iriko rini Tuesday neThursday kana kuti Tuesday chete handisi kuziva asi please musi weMonday kana musina program iri tight manyai kuchimuti kune dzakawanda pane nyaya dzakawanda apa kuri kunyorwa mwana uri tosara uri kutonyorwa chienda uyai mozotaura kane vabereki even kana vasiri kukwanisa tiri kukumbira ukamutauriri weMinister of Primary and Secondary Education baba taungana ndoro ngavauye kuno alright rega tione chiri panapa kanyemba ndiudzirewo kabhozho atipewo kanhamba idzo dzemubatsiri akabatsira ka kungundu kana dziri padhuze baba Isabel ndemwe meseji iri kuya panapa ngundu hei chine masofa panze plus 263 ndavebhonayo zvangu ndavebhone Zimbabwe sando kumubatsiri uyo kuti ndinodiscuss chigwededza ndiri kuguru yekubakasa ichokwadi muri yeZimbabwe namba inoti 0781 150 770 0781 150 770 nemo ndi 0772 14 3143 0772 14 3143 kana 0781 150 770 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho meseji iri panapa iroda kunyatsokunzwisisa pane chirungu mukati ndimakadzidza guys let's be realistic shuwa here mwana otadza kudya sadza because of just $1
vabereki, let's be serious. Ndopaya pekuti tozoroyerwa mwana because anenge angopiwa ka zvese. Isn't it that chikoro provides hoof, then we contribute for Usavi just $1 amanaka ngatisadaro kwedu tinoti $1 re Usavi per child per month, which is very fair. Let's cooperate vabereki. Ndato finalize. So ndimurisira ka timu langu iri lapsus yangu Maiden Bladen vacho Dolphin Doreen Jaden Braden neva vakidzani vedu baba na amai Kambanje Bani na Berito we chele pana Lighton pa Forge apo Kitas we chip airtime pa red container ne boys rese ripari Dr. Nefias Chimbowa ne timu Nyanzi Yese kunyanya Cynthia and Hudson Kampira Beatrice Kakono ne sister yake Ivy Metso Kamusori ku Glenview uko baba na amai mavema munaka fudza mombe ndini Dumisani Ngwenya pa Mufakos pa area Jerry pa Mabaskoro pa Samuriwo ndichiti glory Manchester United zvakaoma kudaro takupfafaidza manje promotion yakapera iko zvino. Baba Isabel mainzwa nyaya iyi. Vabereki tingashayiwe $1. Munoziva ere mukoma Dumisani Ngwenya kuti $1 imari yakawanda. Ari togona contribute $1 per month. Yes. But our kwasa kunzi $5 per week, which means $1 per day. $8 per week. Ari kuzeri kune munhu arushawa mari yekombi kuenda kubasa. Right. Endene chirongwa matangira chakaita aiwa avasi vabereki vakachitanga. Vakato chakatouya chitonzi vari kubatsirwa nenyaya yekuti pane zviri kutoshota pavari kune nzara uye zvemari yacho havana. Pamusoro paizvozvo ka vabvanzi ngavabvise imwe mari. Kumba kunenge kusina chokubata. Mwana obva kumba asina kudya oenda kuchikoro, hapana kudzidza, hapana kuteerera kwaanoita kana mudumbu musina chinhu. Ndosaka hurumende yakauya kana chirongwa ichi. Saka toda kunzwa kuti alright, isu togona kunzwisisa chirongwa chakauya nehurumende, pamwe hapana Usavi handiti. Regai tinzwe kubva kune vanoziva mamiriro echirongwa ichi kuti chiri kufamba sei. Ndosaka tiri kutsvaga mutauriri we Minister of Primary and Secondary Education kana iwo honorable minister torerai moyo kuti vauye vazotuudza kuti zvakamira sei. Alright. Bozo. Okay. Bozo $1 pamwana ko class ine 30 vana toziva okay. Bozo $1 pamwana ko class kana ine 30 vana toziva grade rine 2 maclass so skise vana ma grade 1 to 7 so chikoro kana chine vana 630 means imari yepa day ko pamwedzi 12,600 mari iyi iri kushanda yese here. Ndinonzi Scotty chafesuka pambari. Vatoita metsi vaterere veNational FM vatowane metsi kudhara. Isusu pana patikatenga nyama $10 tinozvika tiri vangani vakawanda 12,600 US dollars pamwedzi. Imombe ngani nthawe zadiyana baba Isabel chipinga chodhadhama vanenge vachida kukubatai munobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo murume anonzi iye Dumisani Ngwenya anditika kana uchindizwa after tapedza program wondibatawo ka timbotaura teseka ndine mashoko andoda kutaura newe anditika tabva pamhepo wondibata Dumisani Ngwenya muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzina chipomerwa ndati namba dzandiri kutaura panapa inamba dzisinganyadzise inamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 rega ndingoti patichagarikapo baba damai Odeni Muriseko pamwe chete nachizo kuti mapuranga homwe chief marangi vakabata chimuti kwanzi tinenge tinacho chimhaya nacho aiwa muri yeZimbabwe ndinoti ndapota musabipa sa Queen Loleni Nyasha Muzambi po rikiti vo. Mr. Bangeti tinenge takapfeka yellow. Ndabvunza baba Isabel kuti se mawarriors senyika yeZimbabwe tine 3 majezi tine 3 handitika mauniformo atinoshandisa pakutamba bhora. Ichokwadi ichocho. Pane yellow, green and white. Chokwadi. Ndabvunza kuti kana tiri pa home tinenge takapfeka chi ichokwadi tinenge takapfeka yellow vagona Mr. Bangeti vachibva vati maticha ari kutotenga maHonda Fit nemari. Then pane okay, all right. Parents step up to save Zimbabwe's national school feeding program. All right.
inoda time manje yakati rebei. Zvisinei tichatsvaga ka mutauriri weprimary and secondary education kana iwo honorable minister vatiudze kuti chirongwa ichi chefeeding program chakamira sei. Kana pane mari iri kubviswa nevabereki imari vogara vakaziva, togara takaziva anditi kuitira kuti kana takuzonzi tibvise atizovhunduki. ichokwadi. And mari iyi pachaita here vanhu vachazoenda kunotarisa mabhuku kuti yakafamba nemazvo here. Nokuti vamwe vakanzi ngavabvise madhora zvikanzi ma5 per week, vamwe vanzi madhora, mamwe madhora, asi madhora aya muri kungodya for one day chete. Sangofanira kungobuda kunotenga sadza, because patinobuda chitenga masadza mamwe anoita dhora kasadza nemuri wokutanga ndizvozvo. Ukauya neusavi hwako hakuna sadza, hakuna sadza pabosha baba rake. Baba iZimbabwe tinokudai. Baba iSabiyoni Kanyeva Bhonzo tigumane mukati matuna kubzirongwa. Tata taenda.